kuma to 10. Correct. You're just here to support him. You must talk. The thing is, pachirungano wedzi rinonzi pedophile. Mamboritaura. Yes. Yeah. Saka murume wenyu apart from yatiri kuti statutory rape yekurara neemaina anotori nematendencies emunhu anonzi pedophile anorara nevana vadiki. Alright. Zvekuti munofanira kutomutyira kuvana venyu vasikana. Alright. Ipapo ndapanzwa. Do you know kuti ndakatombomubvunza marumwe zuva tikati but iwe munyaradzi wewe, where did all this come from? Kune zvakaitika kumusha kwavo akapiwa a 17-year-old. Anomaziva kuti kune vamwe vanhu kuti mukaparirana mhosva munoripana, mhosva yengozi inoripa ne-virgin. Akamupiwa akamurova akatidzokera mumba kwenyu. Tikati kana waida vana vadiki stereki pawakapiwa uya wakadii kumutambira wakamurambirei? Saka aimurovere wakatomurova nehama dzake dzakanga dzamuperekedza kuratidza kuti you don't support chinhu chakadaro. Ko what changed up? Zvikanzi aimurovere ndinzwaika isusu ngaimbobvunza mbunhu makatitarisa isusu kuuya kwataita kubva matrix, me and my colleague tingangova takagumira kagrade. You are learned. Saka Too learned. semuri kungwa kuti munokwanisa kungotitengesera nyaya yekuti hanzi akatotora 17-year-old akarova vachidzokera kumba kwako. Hama dzake dziri kwa, they can tell you. Hama dzake dziripo. Kana naivo vari kutoshamisika nazvo. Akamurovere kana apiwa mukadzi unganzi ndewekubhara nhaka, ndewenhaka, ari kumurovere. Zvinorimeka sense zvakaitika zvekurova. Akanyebera ake mukadzi saka ndozvakatonetsa kuti kana iwewe wakatombopiwa a 17-year-old ko chakazokupinda kuti uzoti munozochinja. Ndakatanga kufunga chekutanga ndakafunga kuti maybe ane marituals aada kuita anembode kukunyepera. Munhu wese ari kutaura kuti mimi nemurume wenyu muda kuita marituals. Inini manje inini so zvamuri kufunga izvozvo zvikutofungawo manje vanhu saka vanenge vasingazivi nyaya dzacho kubva papi. Ndosaka ndati mwoyo chena unoparira dai inini ndakanga ndakuogara ndaita sei. Now mabuda mashoko ekuti hanzi mati zviri kuitika apa zvinotoita kuti mwana aita sei murume wenyu asungwe, which then brings me back to that question. Samai mune mwana wenyu amatarara ane 13 years, mungazvifarire izvozvo zvekuti mwana wenyu anoenda kunga nemumwe mukadzi and then obva arepa kudaro otanga kubatwa semukadzi ane 13, motobvumirana nazvo senyika kuti munhu ari kupara mhosva yakadai ngatiregedze kumusungisa, imimi motomukabvira semukadzi wake. Hapana munhu akambobvuma. Aiwa but mamuchitodaro kuna mai mubvika kuti mwana yakuzosungwa manje munyara musingade kuti asungwe because icrime. Murume wenyu is a criminal. He belongs behind bars. Azvisizvo? Saka why muchinovabvunza kuti why gadzisei uzei mwana wenyu anyarare nekuti zvakuzosungisa munya. Munya asi kufanira kunge achisungwa.